Honorable President, we Zimbabwe National Students Union, what you are paying, $5,000. Yo tinoreva kuva kutongwa vachibva kumba. Saka paisiwo mamwe maconditions kana kuti zviga zvapiwa nedare zvichange zvichifambirana nebheu ravo. Chekutanga chinova chekuti vabhadhare 5,000. Chepiri chinova chekuti varipote kuCID Law and Order nemusi wechishanu woga woga kusvikira nyaya ivo yapera. Chetatu vasange vachikanganisana kuferefetwa kwenyaya yavo kana mainvestigations achiri kuitika. Chechina kuti vasange vari 500 meters from kubva paimba lakare. Then chimwewo ndechekuti vasarende pepa ravo rekufambisa pasipoti yavo kuna mabharani edare.